mukomana akabuda achichema nezuro achiti Ola 7 zvaakuita ari kuinfluenza vanhu kuti vamuvenge iye nemukadzi wake kuti vaite kunge vanhu vakashata hanzi nekuti vaite kunge vari kugadzira content yakashata. So inini pandakanzwa nyaya ndakatanga ndati habiyo taita wachanoitanga mwana mudiki ngobvuma kuchembedzwa nezvinhu zvisina nebasa rese zvana Ola 7 zvapfana izvi. But ndakazotarisisa nyaya manje ndikaona nyaya yemasides ese. Tight is a content creator, anotonzwisisa kuti content ikatangira apa ichazonoperera kwakati. Munhu wekutanga achigadzira content every day. Ola 7 is a journalist chichi zvakangodaro. But ndakada kutarisa vanhu ivava vaviri vanotofa. Ola 7 anofana kutoti atodaro zvaakaita. Why? Because iye Ola 7 mupfungwa dzake ndo zvaatori, ndo zvaakadzidziswa. Mupfungwa dzake makazara sensor board. Munhu akamboshanda kuredio kao anotodzidziswa kuti izvi zvidiwe izvi zvisi right izvi. But haacha understand manje zvinhu zvaakuitika negeneration ine kwazvava. Because adataza zvinhu zvikuitwa na Tight zvezve hapana chinoshamisira. Ndo chinhu chekutanga. MaZimbabweans nyaya yanguti muri vanhu vanokurumidza kuvhunduka zvisina basa. But ukada kuteera internet iwo uchatoona kuti kune vanhu vari kutoita more than that, vari kutodhipisa more. But because of ameno zvine zvakungoitika ende MaZimbabweans kakuitirana jealous karipo kuti Ola 7 unoswera uchiitira Tight jealous rei hazvimeke sense wazvona wakada kuzvitarisa nyeyo. Because Tight wo munhu wekuti ari kutotry kutongwavha kutotsvagawo. Hapana munhu wese paanozouya achigadzira content kuredio kazvovaita nana Ola zvezve. Because Ola wacho futi mutsvene ndiani takada kuzvitarisa. Ola wacho ndiye asiri mutsvene, ndiye musuno kutengerwa equipment yekushandisa mustudio newe anonzi VK wewe. Vapedza kutengerana equipment ndobva amubuka. Izvo so atoneka podcast kanoonekera. Hapana mutsvene apo. Kuredio kwacho akaita se akangoona kuti asumukira vamupusha zita rapa denga akuzikanwa ndobva avaita se vavabuda futi. Saka iye ndiye mutsvene. But nyaya kungoti asisina nyaya apera manje. Ola apera izvezvi ndo chokwadi. Ngatidzokerere pakutaura chokwadi. Akugadzira content nemazita evamwe. Trending stories. Nyaya dzimwe dzinoswera dzichiitwa namafana vemuma YouTube zera rake ndo raakuswera achiteerera tunyaya ututu. Kupererwa chako hakuti kudaro. Because izvi so manje akurarama nemari yemaviews manje. Saka munhu akurarama nemari yemaviews anenge akuda kutsvaga kumanikidza kupenetrate pese kuti akwanise kupindawo muresi racho. But chokwadi chacho relevance paya hapasisina. Ungaswera uchinobatana nevanhu vakaitawo sana Tight veve. Ndo nyaya dzine dzichiitika. But anyway inini pandakatombotanga ndanzwa nyaya iyo ndakatoti Tight anoema. Ungati zera rako yo munzi wachemedzwa na Ola 7. Ungachemedzwa na Ola 7. But ndakazoona kuti Tight munhu wekuti haagone violence, haagone kutukana nevanhu. Iye anongogadzira content yake zvisina kudena vanhu. Ola manje munhu wekuti iwe wakazotaiseka iwe achida kungodhokonyana nevanhu kuti vanhu is an attention seeker already. Anangada kuti vanhu vapay attention kwaari pazvinhu zvese zvanenge achiita. But anyway ameno muri Zimbabwe muneonawo senyaya. But inini maonero andiri kuzviita njuga dzakarema kusaidi kwaOla 7 ngatisanyemberani zvinhu zviri pasi.